Alright, so aya ndo anonzi macurrent events zviri kuitika right now zvatiri kutaura panapa. Welcome back pamuzinda wevanhu. Uri kutiona paInside Africa Network paFacebook kana uri kutiona paThe Mutapa Times paYouTube. Make sure kuti malaika makomenda. So mune Zimbabwe inzwai munzwa. Mukomana Tungwarara wakabudikira bhozi regai ndipinde munyaya. Mukomana Tungwarara wakabudikira achitaura iye kuti ava kupa rutendo matinyarare mota Toyotas SUV kuti rutendo matinyarare anyarare nyaya dzake dzekuda kuopoza Cape 3 handiti nekushora president handiti. Asi haana kuperera ipapo Tungwarara wakabva aenda kumberi Tungwarara achitaura something chokuti vazhinji could have missed them but wakaendera kumberi achitaura kuti iye guys kana isusu tiri vanhu vari close to the president kana tichiita something out there especially business ngatimake sure kuti apedza madhiro edu zvakanaka because kana tikaita tichijuta vanhu out there etc munozokanganisa zita rapresident. Vanhu ivavo vava kuuya vachigwa magrievances avo vachishora president sezvo right haana kuzotaura directly kuti sezviri kuitwa narutendo matinyararire nenyaya yekuti Tagwirei haana kumubhadhara mari yaaifanira kudi kumubhadhara. So first crack wakutotasva kutoona kuti so Tungwarara naTagwirei vari kutonedzana right. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe vanhu ndobva vati kwete kuti vanhu nje tikutaura vanhu veZANU-PF directly inonzonzi varakashi vanotozikamwa kuti they are there online is representing the president blah blah blah. Vakomana vakati Tungwarara iwewo unozoriwanda munhu ari kushora president sei? How do you think kuti avo vasiri kushora president would feel? Ari mubvabata zvakamira zvakadaro Tungwarara ndobva ati pamusoro pemota iyoyoyo 200,000 pamusoro zvikanzi ndozvandiri kuita wakumbira regerero kuna president iyoyo but muri kufanira kuunzwa kungwara kwakaitika paya rutendo matinyarara wakabudikira akati aiwa inini ndiri kukumbira regerero for this and this achibva azotanga kutaura nyaya yeCape 3 achiti Cape 3 zvamuri kuda kuita and waitaura chinhu 1 and unoona ndo inonzi truth chokwadi chinourayisa chaicho chaita kugwana rutendo matinyarara. Chokwadi chekuti ndo chokwadi chachaicho chokuti the only way vana Mnangagwa can respond to that if they were to respond is by actually taking Cape 3 to the people through a referendum because ndo zvakataurwa norutendo matinyarara akati no tiri kuti kana muchiti tiri kuda kuita anything zviri fair ngariende kuvanhu through a referendum and also mirirai kuintimidata avo vanenge vachiopoza Cape 3 right. So Mnangagwa manje hani muri pabata murutendo matinyarara ataura izvozvo Tungwarara ndokumuti 200,000 pamusoro ndoda kuti murangarire apa pamunomunzwa muchinzi mimi Mnangagwa's preferred successor is Tagwirei handi muri pabata but the problem ndeyekuti Mnangagwa sezvaanoindicatira kuleft otena right vana Tungwarara anovarega nemaambitions avo vakadaro haaiti switch off the ambitions because ana Tungwarara handizvi kuti mufana Tungwazi anenge achizviwana kupi but he actually thinks he is presidential material. He thinks he can run the country. I mean there is no kuti munhu kana I don't know what experience he got but he thinks he can do it. So anenge achitochidawo chigaro and ari kuziva kuti Tagwirei is the problem but manje chisingazikamuna Tungwarara ndechekuti Mnangagwa pachake ari kuda Tagwirei. So tiri kutaura kudai so news dzasvika panews desk dziri kutiudza isusu kuti there is something Mnangagwa said chiri kutaridza kuti he is not happy with Tungwarara. He is angry kuti why would Tungwarara reward rutendo matinyarare after rutendo matinyarare openly said no to Cape 3. What does that mean? Because inzwaika vapfana vana Tungwarara ende munoona chotika politics ndokuti kana uchiopoza mogona mukaita a common enemy munogona kutobatana ndo zviri kuitika pakati pemunhu akaita saTungwarara nana Chris Mutsvangwa. Their common enemy is Tagwirei. Havasi kuda kuona Tagwirei chichipinda. Vakomana is the same guys vanga vasingadi kuona futi General Chiwenga vachipinda because General Chiwenga vainzi he is entitled. He thinks since he is the vice president he is the next president. I mean
ndo mafungiro ana Chris Mutsvangwa. But then vana Chris Mutsvangwa panguva iyoyo Chris Mutsvangwa aifunga kuti kuda Mnangagwa achamurega achipindawo also vanenge vane maambitions. Mutsvangwa ndobva azoonera kuti no Mnangagwa haasi kufarira inina ari kufarira Tagwire, ende manje cab 3 yakavashatira vanhu avari 2 because Tagwire une mari refusa, ende kana ukaona president akavhotegwa ne360 people vemuparliament chete, ziva kuti ava ma1 for vasina mari yakareba. Handi muri pabata. So anyway, muri Zimbabwe ndo zviri kuitika right now. Tungwarara haasi kunzwisa kuti ari pama1 akabatana sebhozi wakrosa nzira dzaMnangagwa. But isu tiripo pakupai news, analysis, commentary, etc. Stay tuned. Peace.